endai munomutora muite sei muradzike munhu mambo ndataura naye kare saka endai naye munomuradzika. Tikati azvizoita mhosva here akanzi aiwa hapana kana mhosva ndataura naye dhara mambo. Kutanga ndati muri kuona kuti makumbo munhu anga nemagambutsu ngadi akabatwa nengwena ngwena yakaja mutumbi ichisiya munhu wani gambutsu akapfeka rimwe gambutsu si asina kupfeka riri kunze anga apfeka inona achidhonzana nengwena achikikita nengwena azvisirizvo munhu akaurayiwawo. Ini ndichisvika ndakataura kati arizi garwe iri banga kana kuti mushini tikomupai tomabhusha twacheka ndichiona ndengo haana yakanyatsochekwa zvakanaka mushe kubviswa kuona tsinga vanhu vacho havasi kugara pasi vari kutsvaga mushonga izvo kutora kwandiri kuita pamba pemumwe munhu wati kususpekta panotori nechinhu chakawezwa chakaitwa mufananidzo womunhu chakapfekedzwa hembe yemwanakomana wati kususpekta kuti ndiyakacheka hanzvadzi yangu. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV no the best entertainment reti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe. Bahasha TV nyaya sezvadziri. Kazwai muri Zimbabwe. Zita rangu nditwa McDonald Pachao. Tiri pano pachipanza farm ndiri village chairman kana kuti sabhuku. Icho kwadi chitiko tizo zvakaitika pano. Takaviga mukomana. Tikanokuviga half board yemukomana anonzi Clever Mutakureni. Chitiko ichi matangiro achikaita hanzvadzi yemufi uyu yakasvika kwandiri ikanditi sabhuku hanzvadzi yangu handisi kuiona. Kati maani mazuva mangani musiri kuiona rinorara rechitatu musiri kuona hanzvadzi yangu. Ndakakwanisa kuita kune hanzvadzi yemufi ndakavatini madi mambotsvaga kumapurazi akatikomberedza kuda zvimwe kunogona pane kwaakaenda. Hama dzemufi dzakaedza kutsvaga kwese kwavaifungidzira vakashayiwa vakadzoka zvakare vakati kuti atifungidzira tashayiwa. Ndakazovati zvakare chizvo muchiita imi muchienda kumapurisa munoripota nyaya yenyu tiwane matangiro tinoti ngatsvage sei munhu. Icho kwadi vana Lili Mutakureni nehama dzake vakaenda kumapurisa kuona kumvurwi vakaripota nyaya yavo. Asi pane mapurisa vanonzi vakazouya ini handakwanisa kuonana navo zvangu. Vakava nokutora statement vakasiya vati chizotaurai nasabhuku nemusha mumedzi kutsvaga kuti mungamuwane sei mukomana amai musiri kuona. Kana muchinge mamuwana paari muzotizivisa. Ndinonziwo Lilian Mutakureni. Ndinobva paplazi inonzi pachipanza farm. Ndine dare rangu randiri kungotaurawo nhasi zuva ranhasi. Ndine hanzvadzi yangu yakashayika pano pachipanza. Aishanda kwakansera kwasara kunze. Paakabva kubasa akasvika pano. Abva pano ndokuenda kumba kwake ndobva arara. Hatisi kuzoti akazomutswa nguwai achienda kwaakazoenda. Asi mukomana anonzi Goridhe akazotaura kuti kune vakomana vakamumutsa kuma3 kuti handi muno wakagadhenera Barrington. Goridhe akati kwete ini handiendi kupi handiendi kugadheni usiku uno plus ndida kuenda kunochora foja kwakansela. Abati hausi kuda mari here ibva mufurashira $20. Goridhe akati haina handisi kumboida because ndine basa kwakansela. Akati alright chigara ndakuenda kunomutsa Clever Mutakureni. So shuwa akaenda kunomutsa Clever Mutakureni akabva aendwa naye. Clever Mutakureni kubva musi watakurwa iwoyo ndomusi waashayika ndobva aenda. Iri musi weFriday musi wa2 February. So shuwa isa hapana chatakaziva. Takazoziva musi wa4 kuti mukomana hakukumba. Ndakamutswa nemunyengeni wakanonzi Embekezani. Tanga kuenda kwa chairman kunomutaurira ndikati chairman hanzvadzi yangu haisi kuita sei haisi kuwanika. Chairman akati alright ndoda kukubatsirai. Ndoda kukubatsirai. Zvatukuita ndozvokuti takushedza musha wese uye kumashedhi. Inoza chairman ndakakwanisa kukorodza musha wese wechipanza vakaungana. Ndakavatsanangurira mamiriro anga akaita nyaya yacho. Sezvo vazhinji nyaya vakanga vaitove neshungu yekuda kuti vazive kuti mukomana uyu chii chakaitika paari uye ari kupi. Ndavatsanangura kudaro vakaita shungu dzokuti tira kuti titsvage tione kuti munhu tingamuwane papi. Tiri panguva yedu tiri pakukurukura saizvozvi. Takasiya vabereki vomusha wechipanza vatifararira nemusango kunotsvaga kuona kuti vangamuwane sei. Inini nehama yemukomana yemufi iyoyi anonzi Bovin Mutakureni. Takabva tamhanyawo pane rimwe purazi rinonzi Rumanje Farm kwatakanga taudzwawo kuti kuna amai vanobatsira vechipostori vanohuka mweya womufi vanokwanisa kutibatsirawo tizive kuti mufi uyu ari panzvimbo ipi.
mai vavo takavasvikira takavaona tiri pamwe chete nehama yemufi. Tiri pakukurukura namai vavo vakati mauya wrong day, madi mazuva Friday tiri kumasowe. Tikati isusu hazvigoni kuti tizoti Friday mazuva acho awandisa asiri kuwanika mukomana. Tiri panguva yekukurukura saizvozvi foni yakabva yafonwa tichinzi dzokai munhu uye tamuwana. Shuwa takadzoka musi uyu kwakanaya mvura zvisingaite. Ndakakwanisa kufonerawo kansira vedu vamahere vari vemuward 1, ndakafonerawo vasara kunze kansira ward 27 tikavazivisa nezvechiitiko ichocho. Tavazivisa sekudaro ivo vakati vakafonerawo mapurisa vemvurwi. Tasvika pakanga paine half body vakomana vakamuwana vakati tamuwana ari mumvura. Vanhu mvura yakabva yatanga kunaya. Yanaya kudaro vafonera mapurisa akati munhu uyu ataitsvaga wataita sei tamuwana. Saka toita sei mvura yakuita sei yakumuvha. Hanzaiwa mapurisa achimubvisa mumise panze. Vanhu vakapfeka magrovhesi vakapinda mukati memvura. Vachida kumubvisa achifunga kuti munhu akakwana. Achisvika muima akumusumudza akaona makumbo chete. Akati ndofunga pamwe bhodhi yake imwe iri pasi pemvura. Akatanga kusecha pasi pemvura akaishaiwa. Ndokumusumudza kumisa pasi paipai. Adaro ndokumutaisa kumuona nhengo yekuzasi kwehana. Musaidi macho akaita zvekuchengetedzwa. Haana kurumwa kana padiki diki paakanyobvorwa hapana. Akangocheketedzwa. Kana usiri mushini ibanga rembucha rakamucheka. Ndichisvikawo inisa chairman ndichiona nezvaakanga ari. Ndakanyatsoona kuti inini uku kunonzi kuchekwa chaiko. Nyangwe avo vamwe vaiti aiwa rinogona kunge riri garu asi ini ndakangoti uku kuchekwa. Saka mapurisa vanonzi vakatiwo chiburi mubvise kuti pedyo nemvura mumuise kupari panenge parefu muchana. Tinoziva toya totora half body yacho. Mapurisa vakauya zvikuma around past 8 to 9 manheru. Vakatora mastatement kuhama dzemuchakapu. Vakadzokera vakatakura half body yavo vakaenda nayo kumochari kunova kumvurwi. Ave mangwana acho ndakakwanisa kukurukurawo zvakare navanhu vamafuko vanova mukuru wegemu inzi Gundura Game Park ati Nyamaneche Sanctuary. Zvo rwizi rwemusengezi rwanga rakazara mvura taitaura tiri mhiri nemhiri. Vakakwanisa kuti chitisenderawo piki remukomana wacho wamuri kuti ende wakashaika wacho vakasenderwa piki iroro. Mukuru wegemu wamafuko vakati mhuka dzedu isusu hadziite maitire wayo. Ndakabva ndafunga zvakare kuti sikakurwa kuti kana mukuru wegemu varamba kuti mhuka dzedu hadzidaro kurwa kuti kuchekwa kawo. Ende chokwadi wamafuko vakaramba. Vakazoti chairman zvototi tachikumbirawo kuti muzivise vabereki munharaunda yamugere vasatambire kuno pedyo nerwizi vanogona kuzokanganiswa nevakomana. Toda kuedza kusecha tione kuti makarwa aya tingamabate here. Vakaitawo 3-4 days vari kumusengezi. Vakasvika pakudzokera asi havana kana nerimwe chetera vakaona. Panguva iyoyo bhodhi iri kumochari hama dzemufi vakuchitora bhodhi. Takafonera zvakare kansera todi apa vamahere vakati mambo makopenda vataurira vati vigai. Kansera akati alright zviripo ndezvokuti endai munomutora nhasi chaiye anga amangwana. Endai munomutora muite sei muradzike munhu mambo ndataura naye kare. Saka endai naye munomuradzika. Tikati hazvizoita mhosva here akanzi aiwa hapana kana mhosva ndataura naye dhara mambo. Ende mukarega kuenda munomutora nhasi transport handikupei because transport ine basa. Zveshuwa akatipa transport yake tikanotora bhodhi yedu makumbo iyayo tikanotora makumbo yayo tikauya tikayaradzika panapa tayaradzikawo zvaperawo. Zveshuwa ndo mafambiro yakaita nyaya yaClever Mutakure. Nechokwadi bhodhi yakauya pano takaita sekutaura kwanga kaitwa nevakuru vedu tikakwanisa kuviga half bhodhi iyoyo. Kunga ndo chiitiko chakaitika pano chinova chiri kutinetsa kuti chirudzwa chaakuitika munyika ino yeZimbabwe. Nekuti chiitiko ichochi ichi hachisi chekutanga pano pachipanza ndichitarisa kuma 2000 makore kuma2000 kumashure pane chimwe chakatombitika futi zvakari pano chevamwe baba vakangotsakatikana nhasi kana ndipane pfupa rawo hapana kana ari kuziva kwariri. Saka zviri kutotinetsawo kuti chii chiri kuitika. Ndakumbirawo mhuri yeZimbabwe kune vanobatsira kuti vaedze kutibatsira kuti tione kuti chii chiri kuitika pamusha wedu. Ndinokumbirawo vazhinji veZimbabwe mundibatsirewo. Ndiri munhu ndinongotamburawo handina chandinacho ndiri kutotambudzikawo. Vanhu vacho havasi kugara pasi vari kutsvaga mushonga.
izvo kutora kwandiri kuita pamba pemumwe munhu wati kususpecta panotori nechinhu chakawezwa chakaitwa mufananidzo womunhu chakapfekedzwa hembe yemwanakomana wati kususpecta kuti ndiyakacheka hanzvadzi yangu chitori paroad paclose yekuenda pamba pavo. Saka nyaya iri kundirwadza iyoyo. Mumarodhi mese muri kungoiswa mushonga. Payadhi pangu panapa pakaonekwa pane bhodhoro remushonga. Ndakabata bhodhoro iri ndikatofenda naro. Saka vanhu vada kutondiuraya pamusana pekuti ndiri kufambira hanzvadzi yangu. Saka ndibatsireiwo. Ndiri munhu ndinongotamburawo, handina chandinacho, ndiri kutotambudzikawo. Vanhu vacho havasi kugara pasi vari kutsvaga mushonga. Izvo kutora kwandiri kuita pamba pemumwe munhu wati kususpecta panotori nechinhu chakawezwa chakaitwa mufananidzo womunhu chakapfekedzwa hembe yemwanakomana wati kususpecta kuti ndiyakacheka hanzvadzi yangu chitori paroad paclose yekuenda pamba pavo. Saka nyaya iri kundirwadza iyoyo. Mumarodhi mese muri kungoiswa mushonga. Payadhi pangu panapa pakaonekwa pane bhodhoro remushonga. Ndakabata bhodhoro iri ndikatofenda naro. Saka vanhu vada kutondiuraya pamusana pekuti ndiri kufambira hanzvadzi yangu. Saka ndibatsireiwo ruzhinji reZimbabwe. Ndapedza. Kwamuri kufamba imi munobvunza kuti hamunoere kana kufamba kwamakaita kana tinoziva kuti munhu kana achinge afa vanhu vanogona kufamba. Hapana here kufamba kwamakaita kana zvimwewo zviratidzo kuti mufi akazogona? Ndakafamba kana kuita kashanu ndichifamba ndichienda kumakuva nevanhu vavo vachigadzira vachiti mufi achauya arwise egani. Zviri kuramba pamusana pekuti vanhu vakwari kuenda kwakakurisa, vane mari, vane mota, zvese vanazvo. Isi mota hatina, mari hatina, saka tiri kudyirwa ipapo. Ende vari kutoshedzera kuti hamufe makatigona, munonyepa mipreya muri kutoita, muri kutotamba, muri vana diki. Saka tatadza kuziva kuti toita sei muri yeZimbabwe tibatsireiwo.